Makadi mkoma. Tiripo makadiwo prophet. Boze kuti vanenge vane mofa yaka. Ndo zvatinoda vaomberere maoko. Vanyatsowana simba zvekudaro. Imari yakashaya 500. 500. $500. Dollars. Prophet. Iwewe kushaya 500. Prophet. Yako. Yangu. Ngataure chokwadi mukomana. You are sure kuti iwewe ndo wakashaya 500? Pakaipa. Takanonga mari ndobva ndati ndinoiviga pasi pedombo. Yanga iri mari yani? Yakadonedzwa nemurungu. Ndobva watiji? Chibva ndatirega ndoiviga pasi pedombo. Ndozoitora manheru ndakuenda kumba. Then manheru ndapedza basa pandakatirega irinocheka mari yayi. Ndakasvika pasi pedombo paye pasina. Alright, saka mari ndeyako here kana ndeyemurungu? Ndeyemurungu kai? Iwe unoita basa rei? Ndiri gadi. So ndobva waona murungu achidonedza mari. Ndobva watora mari ukati arikadza ndeiviga pasi pedombo. Ndobva waona mari apasina. Prophet. Wanda kuti pana pandakadonedza mari. Haiende pasi pedombo here. Alright. Saka wauri kufungira ndianapi? Ndikufungira umwe gadhi wandioshanda naye nekuti pandakaviga mari ndofunga kuti maybe akandiona chiviga mari Hakuna zvakadaro. But hapana here garden anoita zvokugarden garden. Garden aripo asi pandakaviga mari akanga asipo ndisingazivo kana akatozoona kudiridza ake loan. Tori kama mari here. Yani. Ndokwanisa hangu kubatsira kuti tirikave mari yakwe. Tirikave. Ndokubatsira. Batsirei. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys rangu. Now listen to me mkoma. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka pati 500 yakadonedzwa nemurungu. Handisi kuona murungu akashaya mari. But let me do this. Say madaro prophet. Ndiri kudaro nekuti iwewe pawaimbogeza motikari yemurungu wanga usiri kumbotora here tumadhora $5 tiri padashboard apa pamasitsa. Mawani. Now, I want to break this down for you. Ungoziva zvakaitika uzvizive. Now, murungu wako akazoona kuti mari yake iri kushota. Ndokubva anyatsomira achiita kunge ari kuburitsa makii. Ndokudonedza mari achiziya. Ndokubva avhura. Aikona kuita kunge munhu achika mhiripiri. Ndokubva avhura. Ndokusvika muoffice. Mistake yawakaita ndeye makamera. Pakaipa. Murungu aikuona pakamera kukotama kwawakaita kunoviga pasi pedombo. Ndobva aenda ndobva anotora mari yake
ndobva aisa hake muhomwe make. Izvo zvaakamirira kunzwa kuti uchabvunza sei. Iwe wakambobvunzwa here achiti ashaya mari? Hapana pandakambonzwa Prophet. Haana kudaro because haana kushaya. Now let me shock you a bit. Let me shock you a bit. Are you ready for this shocker? Ukama wauinawo nemurungu ndewei? Titsano wangu wakarora festival nemba medu iri hanzvadzi yangu. Saka tsano murungu ava vakatokumirirai tsano. Mvana tsano muri kuendeswa kumusha. Izvozvi vakatongomirira right time kukuburitsirai maV11 pakamera kubva pamaitora tubari twavo mumota nei neiro redu. Muri kuenda kumusha tsano kuti vaende kumusha here? Musha hakuite Prophet, ndibatsireyo. Regai ndokutaurirai secret one. Vese vakanditeerera. Kana munhu aine mota yake akasiya mari, haina kuraswa. Usanhonge mari mumota memunhu. Ainhongwe mumota. Ainhongwe mumota. Usazoti uchigeza mumota oti ndanhonga. Mumota memunhu hamunhongwe mari. Munhu anenge achiziva mari yake. Kana maenda kumusha, maenda munorefoma tsano. Izvi zvinokanganisa even hanzvadzi. Nokuti mukuasha anogona kutotsamwa kuti hama yako ndakaiba. Woti kupiwa basa. Woti kuchengetwa. Woti 500. Mvana tsano. Ndibatsireyo Prophet. Ayo enda kumusha. Mboenda kumusha.